aunopenga uh, o uuti ndopenga inini e uopena neshuwa inini kupenga e uri utopenga murwara genga genga muri sei zviri ufamberoko mm, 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 shaa ah, ah, utotaura live suwa shuw endezvise ah kondimi zve dedzi bicauzamuri ngomhanyisa mazuva ano idzi ndiingondekango kutsvaga uri ngoshayina shainamazuvaano tiyashainhereo ndingofambirao nzwa dzedisabled persons bill oka uri kura disabled persons act iyaya1992ai kune bill rakagadzirwa kuti act ienderani nezviri muconstitution last year kwakaitwa mapublic hearrings of the bill and now we have to put pressure on the ministry of public service labour and social welfare to speed up the process saka unofunga kuti ministri inombokupa nguva yekuti utaure zvichemo zvako unonyanya wokuzvifonerawo iwehamiiau inini semunhu anedisabilityka ndikubatana nemaorganization akafanra nedae zimbabwe trust kana mawe maoganization anochengetedza kodzero dzevanhu vakaremara kutiendesa masubmishen edu ataisa mupetishen petishen iyi inozoendeswa kupariamend tozodedzwa kuti titaure zvichemo zvedu akti yedu yobva yapasiswa diabled persons act ikaitwa mitemo inopromota maopportunities ekuti convention on the rights of persons o dsability ishandiswe muno muzimbabweicichokwadi ehe disabled persons act ikapasiswa ichabetsera kuti crpd ishandiswe muno uyezve nekukurudzira vanhu nemabato akasiyana-siyana kuti achengetedze kodzero dzevanhu vakaremara uyezvi nekuti mutauro wesin language ushandiswe munzvimbo dzese muzimbabwe kuti vanhu vakaremara vararame zvakazara o oky isee now naindakatodhiba kain ndaidoti bl dziri kutozvikoshesa maaini handisati ndatanga kupenya ndichiri kuisa kobra asi ndikapedza mese muchadonha negotsi paakupenya pan Ay ya indurifani and